Simukirai Jesu imi varwi vake, simudzai mchinjikwa tirege kukundwa. Kukunda nokukunda tichatungamirwa, nemhandu dzichakundwa, Jesu ndishe kwazvo. Simukirai Jesu anotidaidza, tiende kunorwisa simba rokuipa. Ngatishandire iye nyange pavavengi, tive mbirimi dzake tigozvidza ngozi. Simukirai Jesu, vimbai naye ega, iro simba renyama rinokundikana. Shonga nhumbi dzokurwa, rinda unamate, pabasa zvimwe njodzi tisashayikwepo. Simukirai Jesu, kurwa kuzopera, nhasi bishi rehondo mangwana toimba. Kuwana anokunda anopiwa ngundu, achagara namambo nokusingaperi. Hama dzangu, ndinovimba kuti mave nesvondo yakanaka nhasi uno. Zvino zvamuri kumativi mana enyika, ndinovimba kuti vamwe havasati vatombopinda kana nomusvondo macho, vamwe havasati vatombosvika pazuva racho, asi ndinovimba kuti muchave nesando yakanaka. Nhasi uno tiri kutaura pamusoro pekururamisirwa kunobva pakutenda. Ngatiendei tinoverenga vaRoma 5 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 6. Naizvozvo zvatinoruramisirwa nokutenda, tino rugare naMwari kubudikidza naIshe wedu Jesu Kristu, watakawana naye mapindiro nokutenda munyasha idzi dzatakamira madziri zvino, uye tinofara mutariro yokubwinya kwaMwari. Kwete izvozvi bedzi, asi tinofarawo mumatambudziko edu, nokuti tinoziva kuti kutambudzika kunouyisa kutsungirira, kutsungirira kunouyisa unhu, uye unhu hunouyisa tariro, uye tariro hainyadzisi, nokuti Mwari akadurura rudo rwake mumwoyo yedu kubudikidza naMweya Mutsvene uyo waakatipa. Amen. Munoona panguva chaiyo yakafanira, patakanga tisina simba, Kristu akafira vasingade Mwari. Hazviwanzoitika kuti munhu afire akarurama, kunyange zvazvo munhu angaedza kufira munhu akanaka. Amen. Yatigumirei ipapo. Toda kutarisa manzwi anobva pavhesi 3 kusvika pavhesi 7. Zvikanzi Ishe wedu wakafira vanhu vasingade Mwari. Hakuzi kuti vanhu ava havadi Mwari. Kana muroyi chaiye anoda Mwari, kana musatanist anoda Mwari. Vanotouya mukereke umu vachiimba, naizvozvo vanoda Mwari. Asi kuna Mwari kumuda kwavo, ruvengo, hutsinye, kumuseka, kumuzvidza, nokuti havafambe pamakwara aMwari, havafambe nemurau waMwari. Nokuti nyangwe murau waMwari uchiti musaroye, musaende kun'anga, musaite zvesatanism, ivo vanozviita. Zvikanzi munoona panguva chaiyo yakafanira, patakanga tisina simba, Kristu akafira vasingade Mwari. Naizvozvo kana wava muna Kristu, uchitenda kuti uri muna Kristu, uchavenga zvinhu zvose zvinovengwa naMwari kuti uve kurutivi rwake. Muri kupaona? Zvikanzi matambudziko achagara arimo munyika. Zvikanzi asi tinofanirwa kufara mumatambudziko edu, tinofanirwa kufara mukumanikidzwa kwedu, mukuzvidzwa kwedu navakaipa, mukushandiswa kwedu navakaipa, nemukutambudzwa ikoko, nekuti ndizvo zvakapindana nevakatitangira. Ivo vakanga vari varanda vaMwari wedu, vakanga vari vadzidzi vaIshe wedu Jesu Kristu. Vamwe vairohwa nezvamboko, vamwe vaikakatirwa kunze kwemakereke, vamwe vachipiswa,
vamwe vachidimburwa napakati, vamwe vachiurayiwa, vamwe vachiroverwa pamuchinjikwa, matambudziko iwawo ose chakanga chiti chiprofita chekuti nevanhu vachararama panguva dzino vachapinda namatambudziko akadai. Asi shoko rinotiudza kuti tinofanirwa kutsungirira. Munoona, tingangodaro tisingasangana nezvinhu izvi, asi pamweya, nokuti mweya ndiwo wakakosha kuna Mwari, pamweya tinenge tichitambudzwa nezvinhu izvi. Zvinhu izvi zvinenge zvichitimanikidza, nyangwe zvimwe zvinhu zvacho zvinotimanikidza pamweya zvichapedzisira zvikatimanikidza panyama. Asi zvinonzitsungirirai muna Mwari hanti, rwisanai nemweya yakaipa. Zvikanzi muchatambudzwa, munenge muchinamata mazuva ose kuti handidi zvakati, handidi zvakati, musazvitsvagira nhamo. Ndo chimwe chinhu chandinoda kutaura, nekuti kutambudzika nokuda kwechinhu chekuzvicherera. Makanzwa imi zvichinzi akarumwa nechekuchera. Izvozvo hazvinei nekutsungirira nekutambudzikira Mwari, nekuti wakaenda kunochera dambudziko wega. Asi kutambudzika kwokuti uone uchisvambira munzira yakanaka yaMwari, uchisimbisa murayiro waMwari, uchiudza vanhu nokuti vanofanirwa kufamba muna Mwari, vokutambudza nenzira dzavo dzouipi hwavo, ndiko kutambudzika kwakangofananawo nekwavakatitangira. Zvikatitsungirirai, musaneta, rambai muchitaura zvakaipa pamusoro pavakaipa, rambai muchikurudzira zvakanaka kuti vanhu vauye muumambo hwaMwari. Zvikanzi kutsungirira kwenyu kuchaunza hunhu, muchasvika pakutenda kuti aiwa, Mwari zvaakaisa Jesu Kristu panyika wakapindana nenhamo dzose dzaakaona kusvikira achiroverwa pamuchinjikwa, nokutambudzika kwakaita vose vadzidzi, muchazvigamuchira kuti nesuwo tinofanirwa kutambudzika. Ruchave rudado rwenyu rwekuti tiri kutambudzwa nokuda kwekuti tinotenda muna Ishe wedu Jesu Kristu. Hazvisi zvinhu zvekunzvenga, hazvidi hungwaru hwepasi pano, asi zvinhu zvaunofanirwa kupindana nazvo, nekuti ndiko kuedzwa kwedu. Kungoedzwa naChivhai vachiti vati kukutengerei motikari, hakuziriko kuedzwa kwatiri kutaurawo. Hongu kuedzwa nekuti munoda kupuhwa mari dzeuori. Asi pane kumwe kuedzwa kwemweya kusinei nezvinhu zvapanyama. Dzimwe nguva nyama yenyu ingatozongotambudzikawo zvayo, nekuti zviripowo futi zvinoitwa navakaipa kuti nyama yenyu isafe. Nyama yenyu ikasafa, unopedzisira mati aiwa, ndodireiko kutsvagira kuramba ndichitambudzika? Regerai nditsvagire nyama yangu pane zvakanaka. Pamunongodaro chete matobva pana Mwari. Imi mungazvipe zvikonzero zvakawanda-wanda zvokuti sei tazodaro, taitira vana, taitira mhuri, taitire chi, aiwa. Ndipo pamunorasika ipapo. Nekuti Ishe wedu anoti kana mukasasiya vana namadzimai namadzibaba nemhuri navarume venyu muchiitira inini, hamuna kodzero yekuva varanda vangu, hamuna kodzero yekuzvidedza kuti muri vaKristu makaita seni, munonditeverera. Zvikati kana pane munhu anenge achida kunditevera, ngaatakure muchinjikwa wake anditevere. Tsvagai umambo hwokudenga, zvimwe zvose zvigozowedzerwa kwamuri. Mwari anozviziva kuti ndizvo zvamunoda, iye uchakupai panguva yakafanira kana mamboedzwa. Kanzivai netariro. Dzimwe nguva chinokonzera kuti tidzokere shure itariro inenge iri misplaced. Tariro yedu iri papi chaipo. Kana tariro iyoyo isiri pari right, tinokundikana pakuedzwa kwedu. Chinhu chikuru chamunofanirwa kutsvaga mweya utsvene, nekuti makatsvaga mweya mutsvene haudi pane tsvina, haudi pane chakaipa. Ndo chakuzivisai kuti ichi chinhu chakaipa chamakuda kunopindana nacho ichi. Ichi chinhu chamakuda kunotorana nacho ichi, nyange chiita kunge chakanaka, chakanakira iwe nemhuri yako, chakaipa. Pane mubhadharo pane chinhu ichocho. Mwari ngaakubatsirei pakuita madecision akanaka pamunenge muchirarama upenyu hwenyu mukati menyika. Nekuti kubva pakutangawo tichiverenga tinonzwa kunzi tinoruramisirwa nekutenda. Asi vhangeri rakazopinda mumakereke rakanga richiti nyangwe mukatadza zvenyu, nyangwe makatsvaga zvinhu zvenyama, nyangwe makatsvaga zvinhu zvekufadza mhuri dzenyu, nyangwe makada kutsvaga zvinhu zvekuti muonekere,
zvichange zvakafurikidzirwa nokutenda kwenyu muna Ishe wedu Jesu Kristu. Hama dzangu, hakuzi kutenda asi kuita zvinoda Baba. Kuita zvinoda Baba ndokuda murayiro waMwari, nekuti murayiro waMwari haupfudzike, uchagara uripo nokusingaperi. Hakuna umambo husina murayiro. Naizvozvo tikazvidza murayiro yaMwari, tazvidzawo kutenda muna Ishe wedu Jesu Kristu. Tinoreva nhema, tinonyengera, hatina kururamisirwa. Takufanira kuenda kwatakafanira kuenda, gomba remoto, kunobvuravuzwa. Tendeukai muise mwoyo yenyu pana Mwari. Kana mambenge muchiti pamunondo pamusasa, gumbo mumba gumbo kunze, kubata ichi nechochocho, uchisanganisa zvakanaka nezvakaipa, siyana nezvakaipa, ude zvakanaka. Utange watsvaga Mwari, waziva Mwari, wasimbiswa muna Mwari, ndipo paunozokwanisa kugara munyika, kuti ukwanise kuketa pakati pezvakanaka nezvakaipa. Hama dzangu, Mwari ave nemi, akuropafadzei pavhiki rinotera, akukomborerei, nyasha dzake dzidururirwa pamusoro penyu, nerudo rwake norugarewo ruve pamwiri. Zita rake ngarinyorwe pahuma dzenyu napamwoyo yenyu napamuviri wenyu, kuti murarame zvaanofarira. Mwari ngaakuropafadzei. Chisarai.